Hi guys, welcome to our channel T55 TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen tatelicious namai koko claiming kuti Panganai akamitisa mnin'ina wa Hillary Makaya. See full video. Oh my god, I was not prepared for this. That's delicious. No. Hi, Queen. How are you? Huh? Wakatotanga kuhure kana kuti uchiri kuyamwisa iwe munotora mamanzi mangani mahure kana mazvara uri kunoyamwisa mamanzi mangani kana uri hure Queen tiri pa Facebook kune vanyari kani Queen wakasatsidzinzana kwazvo sekuti wakafambira kuzouya asi vanhu vekumusha kwenyama setu kukura tanaki mhoro kaniwe ndati isa request tanaki ndira kumuenda uyu mahure angu ekuinstagram tanaki isa request ndomuda zvisingaite asi vanhu vekumusha kwenyama setu uri kuhure kuamerica. Okay, let's start topic and then we'll come back to that titi gaga because I gotta go to my appointments and stuff. Asi vanhu vekumusha kwenyama vanoziva kuti uri kuhura kaningi kumaikoko kuamerica kana wazofa hatizodi kurambidzwa kutaura zvatinoda panhamo pako vakagara vaziva kuti uri kuhura uri kuanyepera kuchena murestaurant uri kuchinjanisa mboroka iwe nawo Queen. Alright, tauri yajaba kochiko chiri kuitika nai maikoko I told you to call me first because okay, Queen, like dude say. So I've been talking to young sweet yo for like some years now, right? And then last year she told me, Kuti, you know, I'm pregnant by a man of God, whatever. But if I tell you who it is, you're going to be upset with me. But, oh my God, I can't believe I'm telling you this story. Queen, you should have called me and then you tell the story. And then I was like, okay, it's fine. You know, just take your time whenever you're ready. And then recently, before all of this Instagram happened, that's when she finally told me who it was. And I was like, of all the people, really, what were you thinking? And she was like, no, it wasn't even like that. She was talking to her sister and she said that she wanted to start a podcast. And then she said that that's one of the first people that I want on my podcast. And her sister referred her to him. And she never had interest in him at all whatsoever. But obviously when he saw her, he was mesmerized and he started, you know, doing whatever he was doing, trying. And then she was like, okay, it is what it is anyway. And then she was like, okay, cool, what's this I'm hearing about you and my sister? And he was like, no, your sister's a hoe. I pimped her out to this one and that one and that one. Big names he was mentioning, by the way. And then she was like, okay, cool. But by the way, you are very beautiful in comment section. She's beautiful for sure. I love her shit. She's got a heart of gold. She's not fake. Mubvunzo wangu ndewekuti Yolanda akatanga achidana na Java, then Hillary mbazopinda mupicture here. Kana kuti Java akanyenga vese mukoma nemuningina Yolanda na Hillary. No, he was with Hillary first, but he made it seem like it was a pimp and hoe situation, and he was busy telling Yolanda that he's pimping Hillary out to different people, like different names in Zimbabwe all over her art. He was like, no, she's a hoe. It's not even like that. We're not serious. That's what he was telling Yolanda. Saka ndeupi muombe Hillary kana Yolanda? Yolanda ndiye mnin'ina wa Hillary. Yolanda ndiye mdiki. Yolanda is older. Yolanda is the oldest, yeah. Oh, Yolanda mukoma wa Hillary. Yeah, exactly. Saka mbanga munoti Yolanda moti Hillary moti dagi. No, there's no dag. Could that guy's brother Hillary? No, he's something else to her. I'll say business partner because he's that guy is his sister Hillary. No, he's an events coordinator. He organizes clientele for the Hillary. Oh, saka mbamana Hillary vakazvarwa ongori vaviri chete Yolanda na Hillary. There's a youngest one, but she has nothing to do with this, so I don't want to bring her into the live. Because andinoziva kuti Hillary akazadzwa AIDS na Philip Shangwa. Andinoziva kuti Hillary murwere anotorwara achifamba. Hillary akazadzwa AIDS na Philip Shangwa murwere ipo paitotaura kuti Queen
ndakatanga kumwa mapiritsi ndakati uri kumwa mapiritsi api zvikanzi ndakaiswa pafavorance here kana chii because aizvimba makumbo anorwara Hillary Makaya weface of Kariba uyawo ari pamapiritsi ndakati efavorance haiitwe chinjwa pane combination ine lamuvudin because aizvimba makumbo achitotaura kuti akwini akatanga kuita drop paakasvirwa naphilip chiyangu amba aita atanga kuita drop amba anotestwa zvikanzi kwini chinhu chinotorwara zvisika ndichikudai mazuva ndaishandisa imwe account kuti new account yeinstagram former account akatochema achitoti kwini ndodii ndakati aiwa sezvo iwo uchinyengwa pajekerero usaudze vanhu ndakamuudza kuti ndisaudze vanhu but pane paakazotadza manje paakaseka masope akabuda achiseka masope akabva andibuda asina andakamupromisa ndakati sikireti handikuudze vanhu but anyway yangozobudawo zvayo Hillary anotorwa ipo anotorwara anomwa efavorance handikuziva kuti akazopinzwa padiwe any combination ine lamuvhudhinere but Hillary murwere saka kuri kunzikana zveshuwa akasvirwa najava akutorwara because handimunoziva kuti edzi yachiyangwa it's very fresh ndimunoona vese vana maititi vanorwara nedzi yachivangu Hillary handimurwa kana miromo yake haachagone kuposta asina lipstick kana kuti asina filter miromo yake iri kuibva edzi yachangu haiziraitika haizi handimurikuona yachangu edzi yake inokurira mudumbu inokura ndo maedzi aiwana chiyangwa ndo maedzi ana zodwa murwere wanorwara chifa makumbo ake akajigika zodwa mukadzi waginimba anorwara needzi uyu andi ndiye akazadza Jose Madzire Jose wokuzimpresi akurwara needzi onai miromo yaJose yaibva miromo yese yaibva kuibva kuti yebvi Jose aipera uyo handikuziva kuti emerisa makwazha uya ari sei sezvo vakaroorana musunomu asi edzi yazodwa edzi yachiyangwa ama edzi emakiri ayo kana indosara pasi kana ine edzi yaudwe inosara pasi edzi zodwa needzi yachiyangwa ndo dzakabata nyika saka uyu Hillary murwere saka kana zvichinzi uyu wati Yolanda doesn't have beef with Hillary because that's her blood at the end of the day. Her beef is with Java because Java akampromisa zvakawanda achimutsa zvese zvaangachimutsa and then all of a sudden he flipped the script. At first he was on ine mwedzi mingani nhumbu yaYolanda naJava ine mwedzi mingani she's far into her third trimester. Far trimester zvichinoti ane mwedzi vangani 7 but wakamboita sex sex video nebest friend yaJava uyu mufundisi uyu prophet chakadaro uyu zvichireva kuti une link nekuna naJava wambotaura neshamwari dzake. I never met Israel. I never went to go meet Israel. Ndikutaura kuti makachinjana maichinjana manudes nafake prophet Israel pamafoni wakandiradza mboro yake paya ndindi wakandiradza mboro iri dai kutaura zvemakoya auzivo wakandisendera mboro dzaIsrael daizira kupi nai ndindaitya kunge ndikutaura makoya uri pana undaunisendera mboro yaIsrael ndonyaya yawandiudza saka sezvinonzi Israel ibest friend yaJava Israel ari kuti chimairana nenyaya iyi. Israel has actually been talking to Yolanda about everything. He's not in good books with guys. Okay, whatever happens after this happens. I'm doing this. Uri pa platform pe hure guru omwe nyika ndakakumirirai ini mahure ndokuvhumba mirai nemapeche enyu sununguka wati ari kuti chiIsrael reached out to Israel. She's been confiding in him because Israel right now has Fufara and Java and Towers. They've been ruining all their plans. They've been acting obnoxious in the streets, messing up their deals and their business and everything. So Israel right now, he's not on good terms with Java. So he's been confiding. He's been talking to Hillary. She's been confiding. No, not Hillary. Yolanda. I'm sorry. Yolanda has been talking to Israel saying, what should I do? This is what your friend is doing. And he's like, well, at the end of the day, that's not even my friend. So whatever you want to do, go ahead. Because at this point, I'm not happy with what he's doing. So Israel was actually the one. Yolanda tried to call me before she posted everything on Instagram, but I was sleeping at the time because of time difference. So she reached out to Israel, and Israel was the one who actually inspired her to just tell her story. Right now,
Java has been trying everything. He's been sending police to Yolanda's friend's house. He's been trying to get her to have a termination. That's what he did to LaShawn. He made LaShawn get, you remember LaShawn, the one from South Africa, who came out. He made her get a termination. Gemra Java, he takes people to the Rainbow Towers. He has some doctor come take them to a private hospital, whatever, and he induces their labor and then does something to the baby after it's already born. Like, this man is sick. He's evil, and he's forced a lot of women to do that against their will. And Yolanda's like, no, I'm not doing that. So he's pissed. He's been trying everything. He's been trying to locate her. He's been trying to find her whereabouts. Yolanda was like, if anything happens to me, she sent me her location. She's like, if anything happens to me, you know who's responsible. Because she refused that. She's like, I'm not doing that. Kana vanhu vachihura nemurume wemunhu munenge muchida kuzvarirei? Ndikunyatsoda kubvunza ini mahure inini. Kana muchihura nemurume wemunhu ko kungodya mari musingaite nhombo, tingaiti imhosva yaJavha here kuti munhu aita pamuviri? Kana kuti iwe hure uri kuvhura makumbo ako uchirega chibereko chako chichimwira masperm emurume wemunhu? Kana uri hure unoitirei nhumbu nemurume wemunhu? Vanga vapromiswa kurooriwa here? Chiko changa vapromiswa naye maiko kunyatsombonditsanangurira ipapo? Nekuti kuri kunzi taipinza mudare redzimhosva. Munhu admitisa haana problem, ende pamusoro pazvo murume wemunhu andozivikanwa kunzi akaroorana nemukadzi wake uya waanoisa pamapikicha uya. Saka muri kuitireiko pamuviri kana mafunga kudanana nevarume vevanhu naye maikoko? Chiko Yolanda didn't even have plans for that. It's just one thing led to another. Yeah, honestly, she just wanted to do her podcast, Java Gamfurira, but she wasn't looking to get married or anything. She didn't have any of those delusions. Hillary is the one that believes, honestly, that she was going to get married. And Java only proposed to her that it was like a shut up ring. Like, here's your ring, shut up. Like, after he already got Yolanda pregnant. Yolanda's... Ko Hillary aigoitirwa engagement yekunyaradza nekuti anga kutaura nyaya yamukoma wake Yolanda. No, yakungoti, okay, here you're special, Kwandiri, here's a ring. You know how women feel like a ring is an achievement in life. You know, it's the ultimate life goal. So, you know, out of guilt, he knew what he did, and it was to spite Yolanda at the end of the day. Because look at the timing of everything. Aiwa, asi nini ndikubvunzawo kuti aigoirega nhumbu ichipinda mu5 months. Uri kuona kuti muridzi wenhumbu haasi kuda. Ko wadii kuisvotora? Chiri kumutadzisa kuti asvotore chiko nehama akoko. Yakupinda mu5 ichasvotoroika here. She didn't want to do that. You know, that's a very traumatic experience. People that have done that have told me they experienced a lot of trauma after that. And that's part of her. That's life, you know. So she had her reasons why she did. And in the beginning, he was on board. Now he's just switching everything. But ngatipinde mutsoka dzaProphetess Lily Java. Vakaroorwa nemurume dutye dunguzunene anofumura musha pasocial media. Onai chihure chake. Lashano South Africa akabvumburudzwa. Ezvino mhuri kwaMakai iri kubvumburudzwa. Imimi vasikana mukaenda maiswa depo monyepa kuti hamuna pilisi kana kunomwa mamorning after pamunosvirwa, asi munodzirwa tu. Asi anopa mari yakawanda zvekuti mangwana pamunomuka muri kuRainbow Towers uku munokanganwa kuenda kufamasi kunotenga mamorning after. Mari dzipi. All of the cars that Java drives, they're Brighton's cars. Brighton from Punjab, he be renting them and doesn't even pay. Brighton after comes and dips and dodges with excuses. He doesn't have anakana kobiri. He lives off of his wife. What money? As no, she must keep the baby. Aiwa kana kuine vanhu varunoda. Inini zvangu ndinoda kutaura kuti instead kuti mwana yeye azokura ari mudepression, unogona kumuchengeta oneita give up. But the easiest way, if you are strong mentally, kutongoita abortion so that ugare waseva your sanity and waseva sanity yemwana. Nekuti right now Java has kuda mwana yeye. Azvichinje kana mwana azvarwa angozodiwe. You know, azvichinje vashoma vana baba vanozoda vana vazvarwa vashoma. You know, mwana yeye andongozokura atori fatherless. Asi kana Hillary aine the capacity financially yekuchengeta mwana,
aiwa ndizvozvo ngaaite kuda kwake asi anogoneka because anditumidzira message kufacebook anonzi Yolanda something andi ndiye ane profile picture yake kamusikana katsvukuso katete anditumidzira mamessages ameno anonzi Yolanda chiyasa andi Facebook yake haina kunzi Yolanda Makaya yakanzi Yolanda something rimwe zita sename haina kunzi Yolanda Makaya augone kumudzera ambo anokwanisa kutaura here timbonzwa nyaya yake pakazara vanhu pano. I can, if I can, maybe ndikauya on the iPad and then don't phone it up her phone and tell her story because she told me she tried to reach out to you but yes, she hadn't got a response. She wanted to read my message I think makuseni or yesterday night so zvandoda kuti uiteka mufonere tora iPad yacho tora iPad amaikoko takarigara panapa tora iPad si iPhone pasi tora iPad tichongozviita tora iPad yacho then momufonera Yolanda tinzwe kuti iye ari kuti chii kana Yolanda because pari zvino Java anenge ari kushandisa vakadzi you know but we want women to stand with Yolanda for the fact yekuti atambiswa nemunhu ari influential atiri kubva tamuregedza pasi but learn this from me mahure mukaenda muchinohura nevarume vevanhu musaite vana quickly musina kuziva kuti zviri kuenda nekupi. Right now she is now being threatened mapurisa ari kutumidzirwa vanhu and it's very mentally dilapidating you know and I am here for my koko your secrets are never safe out there sure torara pano tikumuda pano musendere message amai koko musendere message kuti uya shout out to Tana AB by the way Tana Nike I know you got your tea right now. Tana was like endai kuna queen she was the one who was like endai kuna queen yeah. Ngauya aiwanda atotumidzira message ndinomupa chikuva kana iri nyaya yekuti vakadzi vari kudzvinyirirwa sezvo ndaane bechekasi kana unoziva ndichingokuonayo ndakaona sohama yeikoko ndakagara newe ndichitoona kuti maikoko ane beche hombe saizi yemuromo kandiro beche rako une beche hombe ndozvakangoita beche rako malipsai nematinji utore nematinji akaita kusvibirira kunge lipre pamusoro ndozvandichitoona saka ndichikuona mabi yangu eona iratanga aritani chairo kubuda chihure asi iwe unonhomburitsa uyu burisa rurimi tono ndo rinodya burisa tono rurimi kana ane rurimi maikoko asi chibereko chako chiri rezi ndomo wakangosvirwa wazvara asvirwa wazvara ezvinowana ma3 mabhoni 3 mabhoni maamerica That's true, Pa. We can finish here, and then I'll reach out to Yolanda. I'll tell her you want her to come, and then we'll arrange a time for her. Anoda kuuya ndaitira kuzi naye mutegei zita rake tinzi kuti pamwe aisa request mutegei zita rake mutegei toni mutegei zita rake because I spoke to her earlier today, so I think she's busy right now. Kana asingadi kuuya but nyaya yacho yedu tatopedza zvedu kungotaura kungoti saka vari kuchata here naHillary Makaya. You're a dreamer, Queen. That's wishful thinking. What muchacho? The man has a wife and kids. There was never going to be a muchacho. That ring was for decoration. Asi taakuziva zvedu kuti munhu akapa ringi ndiJava. Yeah. Java ane mari. No, he doesn't. Wherever he gets his money from, and he wants to hide behind ZANU-PF and act like ZANU-PF doesn't even want to be affiliated with him. He's just embarrassing them. ZANU-PF haidi vanhu vane drama kudaro. ZANU-PF inoda manhamba chete but mazuva ano haana manhamba Java. Ine nditoti kuti ndiana uyo. Aiwa asiri. She spoke to Collins, and Collins said, "Don't worry, as long as you're in Zim, you're safe. Nothing's gonna happen to you." Diana kataura na Collins and Yolanda. Yeah. Yolanda kataura na Collins murume wa Pokelo. No, not like that. Not like that. Just like no, Collins has re murume wa Pokelo. Murume wa Pokelo ndi Emerson Jr. Oh, okay. And ndizvo naye. I don't know about that. Pavana president akudana ngona Emerson Jr. Kwete Colin and ndiye mu twins. Yeah, Colin
is the twin. Saka Yolanda yantaura nemwana wapresident aigononumburiswa naJava achitadza kunumburiswa nemwana waMnangagwa. Kumusha kwawo kune nshavire namwere chiko kunumburiswa naJava aitadzirei kunumburiswa nemwana wapresident. Kuri nahazi ane mwana akafa musunono here. I don't know about that. Ane mwana wakafa ndiani? I don't know. I'd have to get back to you on that one because nobody's... Pane twins ane mwana akafa manje zvekuti dai anga iri nhumba ndidai akwanise kuchinja akwanise kumboshirwa naCollins here. Andiri ndinotaura naYolanda. How close are they nemwana wapresident? I don't think it's a romantic situation. Just no, like a closeness. How close are they? They confide in each other. Yeah. Saka kubvisa mabhurugwa hakunetse kana une munhu kana muchiconfida munhu akadaro kukatanura bhurugwa hakunetseka. Chero wamaiko kugadzisa Yolanda mudhuze makombo bozwa uchati gidhi muZimbabwe unoda kushirwa nemabig fish. Wana Colin ndo varidzive nyika. Garisa Yolanda mudhuze. Yeah. When I go to Zimbabwe, it's going to be about business and charity work. And I'm not doing none of that stuff because even after they've been around. And chakakosha paure imari. Konguda chimwe chacho wakuda moyo wakuda kudiwa mazwano. No, they too much. They've been around, Queen. They've been around. Muna nema matiri yashadikere paikoko. Vachembera baby. Vanatiri. Chibereko chakasudza. Amaikoko. Kondorotereko. No, my koko is very intelligent. Futka is very intelligent, but we are telling you, Kuti, think about yourself too. Pauchaenda kuZimbabwe, koko keep Yolanda mudhuze so that you know munenge makuzodai. Asi saka Hillary na Ningi, Hillary na Yolanda, they are still close here. Kana vatorimbirana pamugani. She just doesn't want to be in bad books with Hillary. That's all I can say. I can't disclose, exchanges of conversations that have bad books are dzatopoka. Nekuti murume anomburisa mukoma wako, aramba mukoma wako, akupa iwe ringi. Amusikona kuti muda kuwizvanisa. I feel like the man is to blame because no, the man is not to blame. Hillary is to blame on this matter. Hillary hure rakatoipa zvisingaita unonoshirwa nemurume wemukoma wako ndo uroyiwo. Hapana uroyi unodarika ipapo pakuti unkunyeperwa kunzi naJava ini ndingori munhu ari kurongera Hillary varume ko ringi yazobva kupi? Ringi ndeyani? Hillary is wrong. Maikoko, you must use your brain. Usafunge nebecha maikoko, funga nebrain dzako dziri mudenya. Inini zvakafanana nekuti kana ndichikuti munin'ina ini wonti mukoma wotora murume wangu inini ari wrong murume here kana ari wrong munin'ina wangu? At the end of the day, Yolanda wasn't aware of the situation that it was. But okay, so if Hillary has everybody in Harare, who must Yolanda have? Yolanda can have you. Yolanda wataura wakati ari kuwirirana naCollins Mnangagwa. Anonyaradzwa naCollins Mnangagwa nemukadzi waCollins Mnangagwa. Andi vari kuwirirana nefamily iyo. Ko kuda kuwirirana mumafamilies chaimo unoziva kuti mumafamilies ndo mune uroyi unotyisa. Mafamilies vanhu vanenge vachida kuurayana masiblings. Vabereki vanenge vachirwisanisa vana. Don't you know about families? How intricate families are Zimbabwean space families to say. So usanyepere Hillary uchiti Java is to blame. Java mutoro. Ndeye kunyepa nyaya iyi, ndeye kunyepa kuti chiko. Maikoko kaninyepera wakaenejistire kunyepa ndokubloka. Maikoko haana mbudira akambotinyepera. Queen, my Insta handles are beauty guys. No. I'm actually right now. Maikoko. Vanhu kuti hausapamboninyepera maikoko kana manudzi ako akatendererana ningi naIsrael wakatanga kuaburitsira paplatform pangu hauna mvura wakambondinyepera kandimbondomboita chidya kana ndimurwere wedzi ndiri munhu wandinozandorwara ndichifamba ningiwe maikoko nomboita chidya.
No, guys, I'm gonna come here and lie to you. Like, I'm actually doing this for Yolanda. I wasn't gonna get involved or say anything, but Yolanda's story needs to be heard because there are a lot of narratives that are being pushed out there that it's the trend. Why would I'm not gonna do something that's gonna promote that man ever a day in my life. It's not about promoting his music. It's not about I'm sure guys mazvinzi kurava mega muprofiti wedu wenhema Panganai mbinga yakasheka zvirunzi akamitisa munina waHillary Makaya. So I don't know guys kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti is it true kana kuti inhema. Munongoziva mega queen vedu vespeaker remaguwa and most of the time queen tatelicious vanotaura zvinhu zvine mafacts mukati chokwadi. Thank you so much. Don't forget